Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages zvakangoma hazvo vedu wevoice note riya rakabva kuna vahanzvadzi vedu vakaritumidzira. Nekuda kwekuwandirwa ndakabva ndakumbira umwe kuti anga achindibatsira kuita type up voice note iroro. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndazouya nenyaya yangu manje. Right now ndagadzikana, but moyo wangu hauna kugadzikana. Ndichitanga kufunga nezvayo nyaya iyi, moyo wangu unobva watanga kurwadza. Ndatombochema ndisati ndatanga kukurekodherai voice note iri. Iniwo ndakabatwa chibharo neumwe murume uyo wandaitongoti murume uyu ndewe kumusha, saka anokwanisa kundibatsira. Murume uyu mukoma ndakamurequesta the very first time. Ndinorangarira kuti zuva iroro kuno kumwe kulocation kwandainge ndichida kuenda. Mulocation matinogara ndainge ndashaya mazowe, saka ndinomafarira Sterek mazowe nemaputi. Ndobva ndachizopiwa mafone numbers neimwe shamwari yangu. Ndobva ndachizoenda kune imwe location kwainge kuina vamwe amai vainge vainawo mazowe nemaputi. Ndasvika kokuya ndakabva ndangomukumbira ndikati naimi hazviite here kuti ndingorequesta futi because ndoda kungotenga mazowe angu nemaputi ndobva ndatodzokera kumba. Akabva ati it is okay, so ndokubva andimirira paya. Saka pakuzodzoka manje ndakamuti ndava kurequesta, iye akabva ati no, handiti tatowirirana here, there is no need yekuti unge uchirequesta, kwava kutoseka paya. Akanditi akakatovawo kamari kangu kemuhomwe. So then ndipo apo patakabva tachizodzoka tose kulocation kunoko kwandinogara, tainge tava kutotaura tose. Akabva anditi you know what, kana kuri kunzi unenge uchida kuzorequesta Bolt another time, zvaunongoita ndezvekuti unongondifonera, there is no need yekuti unge uchienda paBolt ubva warequesta. Kana uchida kungorequesta unondifonera, then ndinobva ndachizouya ndobva ndachizokupika up. Ndikabva ndati zvakanaka, because I used to struggle a lot because ndinoshanda parestaurant, saka dzimwe nguva tinokwanisa kuchaisa mukoma kana pakati pausiku, kana kuri kunzi tinenge tiri very busy mazuva acho iwawo, but most of the times nguva dzekuchaisa tinochaisa na 10:30, but pabasa tinozobvapo na 11 each and every day. Kana uchishanda night shift unotoziva kutoti pabasa unobva na 11, and murungu wedu haana kana nguva yekutiwo anoti offer transport kana kungo tufungirawo kuti vanhu ava zvavachaisa late saka vachaita sei patransport. Iye anotongoti kana taita zvose zvaanenge ati tiite tisati tavhara, obva atoenda kumotikari kwake, then obva atoenda kumba kwake iye nemudzimai wake. So mukoma ndobva ndakabva ndachizotoona kutoti izvi zvainge zvakatonaka izvi, kuti instead yekudhila nemaBolt driver maUber driver akasiyana siyana, ndendava kutongoziva kutoti ndatova nemunhu wangu one iyeye wandinenge ndichidhila naye. Ndikabva ndati plus ndiwe kumusha, saka zvinenge zvitoripo. So ndo zvandainge ndava kuita. Murume wangu akati it is okay, saka ndo zvandainge ndava kungogara ndichingoita izvozvo nguva dzose. Then mukoma murume uyu akazotanga kungondibvunza mibvunzo yakangosiyana siyana. Most of the times aingondibvunza kuti murume wako ari sei, this and that, tichitaura. Iniwo ndaitoti ndawanawo munhu wekupota ndichishare naye. Ndaitiwo kana ndikasangana nema-challenges kubasa kana kuti mumarriage chaimo, because handitomborinawo shamwari, ainge ava kutoita sekunge ishamwari yangu. Saka ndaipotawo ndichimubvunza kuti imi sevanhurume, kana kuri kunzi mukadzi akataura newe nenzira yakadai, does it mean kuti munoona sekunge ndinenge ndatotaura zvinenge zvisina respect mukati? Apa ndinenge ndabva mukunetsana kana nemurume wangu achinditi hausi kundipa respect yakakwana. So iye aibva atanga kundipawo maadvise tichitowirirana paya, but pane rimwe zuva apo paakambondisvitsa shoko ndikati zvainge zvisingaite since I was married and iye a married guy and I was not interested in him. Mukoma takaramba tichingo
kushandidzana inini naye murume uyu. That was when apo paakazoti nerimwe zuva, like each and every day I had knocked off, this was past midnight, saka tainge tichigara kunonzi kuEbony Park mazuva acho iwawo. So then ndakabva ndachizomufonera, ainge asingabate foni yake, ndikaenda paWhatsApp ndikati vanzvadzi muri seiko, matokanganwa here kuti munofanira kuti munge muchiuya kuzonditora? So akabva achizouya akabva achizonditora. Iniwo ndaitoona kuti I would save money each and every time apo pandaiita marequest but off platform, ndisinga request directly paBolt pacho ipapo aitondibhadharisa mari shoma. Saka musi wacho iwoyo mukoma ndakati ndichienda kumotikari kwake akabva aburuka kwava kundihaga. Wainge uri musi weWednesday uri usiku. Apa murume wangu ainge akaenda kuZimbabwe, sezvo ainge ari munhu uyo aigara achingondibvunza each and every time kuti murume wako ari sei. Ipapo ndakamuudza kuti murume wangu ainge akaenda kuZimbabwe kunogadzirisa chiAA chake, saka tainge tisingadi kuwesta mari, saka aitofanira kutoti ange achimirira chiAA chake kuti chinge chichizobuda zvekare nemamwe mapapers awo ainge achifanira kuti ange achigadzirisa. Saka aitozviziva kuti ndainge ndiri ndega. Akabva andipa hagi, ndikamubvunza kuti ko kwakanaka here nhaye vahanzvadzi kungondihaga so? Akabva ati handiti mazuva ano muri mega here, zvimwe kuda munenge masuwa hagi. But it just felt wrong mukoma. Pandakapinda mumotikari he was quiet. Musi wacho iwoyo ainge asiri very talkative because ainge ari munhu aigara achingotaura nguva dzose, saka aiwanzo kungoshandisa map at all the times. But musi iwoyo foni yake handina kuiona. Ndakatomubvunza kuti ko nhasi hauna map here? Akabva angoti I know where you stay, you trust me right? And I did mukoma. Saka ndakatotanga kutotsumwaira paya apo when he was driving me back home. That was when pandakazongopepuka ndokubva ndatoona kutoti aiwaka rodi yatainge tichishandisa yainge isiri iyo. Saka ndichamuti Felix. Ndakabva ndati Felix, I think you have missed the 10, my road is back there mukoma. That was when paakabva atowedzera kutotsika mafuta mukoma akatanga kudrive. Akabva ati iwe ndinoziva mhani kwaunogara, ende ipapo ainge ava kutotaura zvine karafu mukati. Ndikabva ndati ko kwakanaka here, indava uri mumamood? Akabva ati ndava ne almost a year ndichingokupfimba but iwe unondiramba, sei uchindiramba? Ndikati ko zvatakataurana naye Felix kuti iwe une mukadzi, inini ndine murume wangu, plus I'm not that type yekuti ndinoswera ndichiita zvemaboyfriends. I am happy in my marriage. Mukomana chimabreaks akarova ipapo. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kusunga seatbelt, ndingadai ndakanobuda nepawindscreen. Akabva anditi you are happily married, you are happily married naika bo mukoma. That was when paakabva achizondidzipa mukoma, akangokaruka andidzipa. Akabva ati don't scream, I just want to talk to you. Wakanaka, the way that you are so beautiful. Taraone body yako zvairi apa. Ainge ava kundibata akati I like it apo paunenge wakapfeka zvinhu zvipfupi like nhasi, so uri kutoita sekunge wanga uchitoziva kutoti ndiri mumudu yako, mafambiro ako aunoita. Ndokusaka ndatadza kuzvikontrola ndikabva ndakuhaga. I love perfume yaunoshandisa, inombonzi chii ndinge ndichikutengera. Apa munhu ainge akandidzipa. Ndakati Felix, wakandidzipa, handichagoni kufema, wakandidzipa, chimbomira titaurirane, chii uri kudei kubva kwandiri? Akabva ati I've been thinking about you gore rose ndichingozvikontrola here, ndiri kutoda nezvako nhasi. Ndikati Felix, hazviiti because ndiri mukadzi wemunhu mukoma. Ndaiti kana ndikataura naye akarakidza kuti anenge asingazvifarire, aibva awedzera kundidzipa achiti I've been thinking about you. Saka ndakabva ndatanga kuchema, ende ndakati ndatanga kuchema kudaro akanditi don't scream, please do not scream. Handisi kuda kuti
tinge tichiitisana panapa, iwewe don't scream. Ipapo mukoma ndakanzwa ndichipindwa nechando, ndava kutoona kutoti pano munhu uyu ainge achida kutoita zvakaipa kwandiri, saka ndakabva ndatanga kuscreama zvekare because pane chimwe chivheni chemetropolice chakaidarika apa chaitomhanya mukoma, saka ndakaridza mhere ndichiti zvimwe kuda maybe vanokwanisa kundinzwa, but akabva atanga kundirova mukoma, akandirova mambama maviri, akabva ati uri kuona zvauri kuda kuita, uri kuda kundikanganisa kaiwewe, uri kuona zvauri kuita, haunzwisisi mukadzi wewe, sei usinganzwisisi mukoma. Achitaura neni kudaro akabva atanga kurova steering wheel nezvibhakera. Mukoma musi iwoyo mumotikari maita kunhuhwa mbanje, zvichiratidza kuti ainge anyatsokudzisvuta mbanje achishutira inini. That was when paakatanga kudhiraivha akati pano patimire hapaiti, nekuti iweweka neunhu hwako unenge uri kuda kutondisungisa chete. That was when he drove near a site kunonzi kuNordwijk. Saka painge paine imwe imba yainge ichivakwa, inoita sekunge ainge achitopa ziva pamba apa because akatongodhiraivha, painge pasati patombova negate kwava kudhiraivha, akabva anopaka motikari yake kuseri kweimba iyoyo. Then that was when paakabva andiudza kuti ainge achindida uye ainge achida kundiita mukadzi wake. Ipapo mushure mekunge andirova mukoma ndainge ndava kungochema, but ndichiti kana ndikachema akanditi nyarara ndobva ndanyarara because ndaitya kuti anokwanisa kuzoramba achindirova achiti hauna passport futi iwewe, ndinokwanisa kutokusungisa. Then that was when he dragged me out of the car. Akabva achizotanga kundibata achinditi mamini akakufita. That was when paakabva achizonditora akabva achizonditi ndinge ndichimutevera, ndokumutevera tikapinda mumba. Apa ainge akandibata ruoko rwangu zvekuti ndaita kunzwa kurwadziwa, ndokubva anditi ndinge ndichirara pafloor mukoma, painge pari paconcrete floor. That was when paakabva achizondibata chibharo, akandibata chibharo mukoma Nashi. Apa kuti ndinge ndichichema ndainge ndotya. Akati apedza akabva ati kwandiri, kana ukangoudza anyone manumbers emurume wako ndinawo, ende murume wako ndikuda kutomuudza kuti iwewe neni tanga tagara tichidanana, saka unofungidzira kuti murume wako haatozvizivi here kuti tanga tichidanana. Ndikati naiwe Felix, pane pandakambokuudza kuti ndinokuda here? Akabva anditi nyarara, uri hure, murume wako toda kutokumuisira message izvezvi kuti iwewe neni tanga tagara tichidanana and I found out kuti une imwe boyfriend. Nezvose izvi zvazoitika kuzokurepa kwandakuita inhau yekuti I found out kuti une boyfriend. Mukoma Nashi ipapo apo paakatanga kundiudza kuti ndainge ndiine boyfriend, ndakatoona kutoti munhu uyu like zvose zvaainge achitaura ainge achitozvibhilivha ende ainge achitoda kutoudza murume wangu. He started threatening me, ndokubva achizonditi ndinomufonera izvezvi murume wako. Apa ainge akatonyora mafone numbers emurume wangu achiti I am going to dial mafone numbers ake kana uchifungidzira kuti ndiri kunyepa. Saka nekutyawo kuti munhu anokwanisa kuudza murume wangu ende murume wangu ari kuzimu kuti ange achizozvinzwisisa kuti ndo zviri kuitika kuno kuSouth Africa, ndabatwa chibharo, murume wangu anokwanisa kufungidzira kuti maybe kunyepa. Mukoma, that is what happened. That was when paakabva anditi pinda mumotikari. Mukoma Nashi akandidhonzera kumotikari, hembe dzandainge ndakapfeka takangodzisiya muzimba iroro, akandifambisa ndakashama tikadzokera kumotikari iye ainge akapfeka, ndokubva anditi pinda mumotikari. Hembe dzangu ainge andikurura dzose mushure mekunge ndanzwa kuti pafloor paita kurwadza ndichibayiwa, ndobva atanga kundirova muzvidya achinditi sei usiri kuita mamovements? Ndikati ndiri kurwadziwa, floor iyi iri kurwadza. Ndokubva andirova chibhakera padumbu akanditi unonyanyisa kukomplaina. Akabva anditi pfutseke, bvisa hembe dzako dzose, uri hure remunhu, ndaikuda but I have discovered kuti uri hure iwe, murume wako izvezvi ari kuZimbabwe, but sei sikarudzi yako ichita sekunge munhu
aswera achirara nomumwe munhurume uri kuhura futi kubasa. Apa ainge achindirova muzvidya mangu, saka ndakakurura hembe dzangu ndokubva ndachizorara pamusoro padzo. Apedza kurara neni ndopaakabva anditi, uya kumotikari kamani, uri mbwa yemunhu, uri hure mahure, ndozvamunoda, munoda kugadziriswa. It was somewhere kuma 1 am apo patakazosvika kwandainge ndichigara. Tasvika mukoma akabva achizondiburutsa akanditi, buruka mumotikari mangu. Apa ndisina chandainge ndakapfeka mukoma, ndakabva ndachizopinda zvangu mugedhi ndichitya kuonekwa, ndikabva ndageza ndikatanga kuchema. Apa akangonditi, hazvinetse shamwari, kana ukangoenda kumapurisa, inimika manje evidence ndava nayo. Mukomanashi apo paakatora foni yangu paainge achidhiraivha tava kudzoka, ndaingofungidzira kuti maybe ari busy, pane zvaari kutsvaka pawhatsapp pangu, saka ainge achizvisendera mamessages nefoni yangu. Ini handina kana chandakambonotisa because ndainge ndichichema ndichirwadziwa nezvose zvaainge andiita, saka ainge aine foni yangu. Aiti kana akazvitumidzira mamessages then obva aresponda zvekare nefoni yake, tichiita sekunge vanhu vanodanana. Saka ndakazoti ndasvika kumba pandainge ndava kuda kuudza murume wangu kuti ndo zvandainge ndaitwa naFelix Mukoma, ndichinovhura WhatsApp yangu ndopandakaona mamessages avo ainge anditumidzira. Mamwe machats akaclear, akabva angotumidzira screenshot ndokubva ati, baby sleep well, ende ndanakidzwa nebonde rataita, we should do it again tomorrow. Ndichauya mangwana kana zvichiita, please do not go to work. Kutoita sekunge vanhu vanodanana. Pascreenshot ndakati ndichinovhura screenshot kwava kuona kuti tainge takatotaura tose pachat zvekuti umwe munhu kana aizoratidzwa mamessages iwawo aitoona sekunge zvimwe kuda inini naye tainge tichitodanana, ende ainge akatonyora achiita sekunge ndini ndichitomutenda kuti ndanakidzwa nebonde rataita, even though tariitira zvedu musango but ranga richindinakidza. Murume wangu sezvo asiko kumba, unofanira kuti unge uchifila comfortable, do not be afraid. Kana ava kudzoka kuno kusouth ndinotanga ndakuudza. Ndakabva ndapera power ndikati nemascreenshot awa hakuna munhu anombofa akazvibhilivha, vanhu vose vachangofungidzira kuti inhau yekuti iye andibatira mamessages. Mukoma ndozvakaitika izvi. Mangwana acho makuseni kana kubasa ndakatadza kuenda, ndainge ndakakuvara. Then that was when pandakazongoenda kufamasi Mukoma ndikanotenga morning after pills sezvo akarara neni pasina kushandisirana dziviriro. Zvekare ndikakumbira munhu wemufamasi akanditengesera maantibiotics ndichiti zvimwe kuda maybe ndainge ndatopiwa kana sick. Ndakashaya kuti ndodii ndoudza murume wangu sei. Handina kutomboudza murume wangu zvimwe kuda, ndo mistake iyo yandakaita. Apa kuti ndike ndichienda kumapurisa ndakatya ndikati zvino Mwari zvandisina passport, ndikaenda kumapurisa ko kana ndikasungwa then I get deported, ndichazoita sei? So I just chose to remain quiet. Pari zvino Mukomanashi, even though hangu ndichirequesta but ne trauma ende ndiri munhu wekuti handina kumbogara ndakawana counseling. Right now I can't even trust any man. Even right now kunyangwe zvikanze ndinenge ndichida kurequesta boat, hana yangu inotanga kurova. I still work late shifts nekuda kwenhamo Mukoma, but still I have to request each and every night. I really do not know kuti ndoudza ani. Ndinototya kuti kana ndikaudza umwe munhu wekuziva anokwanisa kuzondiparadzira marriage yangu. Zvinhu izvi pazvakaitika handinawo wandakazivisa. Saka advice yangu ndeyekuti to any woman, it does not matter kuti uripi, muJoburg, Cape Town, Botswana, Harare, Nigeria, America, kwese kwaungava uri, as long as you are a woman, know kuti you are not safe. Ende kana uchiita zvekurequesta, please ndapota, never leave the app. Make sure kuti you request from the app, nekuti kana ukawana chinokuwana zviri nani, evidence inenge iripo. Never trust a guy uyo anokuti
text me directly, never agree for any guy anokuti ngatizviite off platform, because I thought kuti this guy was very kind. Gore rose munhu uyu achindiredza. This guy is out there, he's still a driver. Ndiyo secret yangu, kana mukaposta muzondizivisawo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana makambosanganawo nazvo, you can come to my inbox and share with me your own side of the story.